Earground. Adevra between Martin and Boys and East in Induze. Ana SBK Smart 5 nya hotel ka scooter. Natlaka chuka loka respect to every getter user. Vakundishedza nemutu pombisa different. Sapuku ndinogona zvemandoro kwati. Kuti vatandimisa hayewa maprati vari kutamba nemataka pasina vhari. Ndazopasiya mangombe papanika gasi. Mapetena makonzi. Hey man, in case you never know. Listen. Inyema pattern. Aratano, pavanobhosha ngoma dzangu dziye4 ngeni mangu dzinodzoka dzava ngoma 44. Ndiri patop kunga top 4 level rawo rasara kunga 1994. So pavanobhosha ngoma dzangu dziye4 ngeni mangu dzinodzoka dzava ngoma 44. Ndiri patop kunga top 4 level rawo rasara kunga 1994. Inzwa haunga wikimedzi wadhipa formula kana kufonera sabhuku sina selula. Vane malaidza katakonga shitsomani. Haine dance ndinenge big man. So mungava mundege muzupko mugodi class rege nditiwe nemarasa epatop class ndisuma tanzo artist first class yatiziwe mabombino mabeta class sabhuku ndine mavision 30 panamba lene ndona 1 kuita kunga 30 taipelo cha inobvunza lendiro direct sekuti tona zindopinda ndakapfeka skate manager bullet inzwa kama fanzi chichingoma chinongonzi waiziya yemana Yemana, siya, yebo. Waizia. Ndasongo mukama kusen mumwe wangu waizia. Kunze kwanga kuchitonhora waizia. Apa ndanga ndiri nechikara waizia. Saka ndazomhanya kwa Jesman waizia. Ndazotenga dzitoringinya waizia. Ndadzisketa ndobva ndadzisunga waizia. Ndobva ndadziputa nemafia waizia. Saka ndazomediteta zingoma waizia. Pamutare tikasangana tongoti waizia. Pamweni pacho gununu mwawo waizia. Usazoyoka bako kana wanaiwa waizia. Nekuti chakafukidza teni matenga waizia. Ndatitika sangana tongoti waizia. Pamweni pacho gununu mwawo waizia. Usazoyoka bako kana wanaiwa waizia. Nekuti chakafukidza teni matenga chimero ndakachitanga grade 0 kana kufazi ndaitomboenda neshinyero. School uniform ndaihodha kubhero ndaikuza malauzi mahombe mabholero. Madhonza kubo panopenza muforo matsaga pafazi ini ndotonga chitoro. Pandakasvika pandakazonzi bhukuman pandakasvika grade 2 ndanga ndatone matatu zvimoko zvinenge 32 ndovada vari 52 kuzoti grade 3 ndakurema kuarea 3 apa ndine dhikri ndovaita dhogi hamfrey kuvada vari 53 kuzoti grade 4 ndati ndaisa vadofo fanika bhoso kuti ufanika hosho pandakasvika grade 5 ndaimboita sif ndaitsara masini muchibve ndainzi thief fanika babogam kunamira kuita steve ndikatsamwa pana yari pandakasvika grade 7 ingori mana from heaven ndakafa ndikaenda kutebe ndikabuka kumele ndakazoiwa nabebe inyoti ndakazombenda Mozambique ka yemane listen chingoma Sachisti ndoti sizita bonja waona siya zvakadaro livita lo kusanja mberi usati handigoni handina madziso amwe asaka handiwo Sachisti ndoti sizita bonja waona siya zvakadaro livita lo kusanja mberi usati handigoni handina madziso amwe asaka handi ndiri zaira gondo ndakazarwa ndiri 1 zandinaita ndiri 1 kungawa kushanta ndinashanta ndiri 1 nakuti munhu wanyama nakupinza pama 1 player lo ndakanzitamba uri 1 mama vakandiudza ndiri grade 1 ndikazvichengetedza kunobuda form 1 mushaba ndakaita ka 1 pandakashamira bronc clear ka 1 ndakazotsika kuma2 kuma 1 ndakona munhu 1 kuita kunge 91 vari pa top 10 ndava pa top 1 vari pa chapter 1 ndatowa ku 41 medeje one more time listen to uno yomete
They wanna take you to Jamaica. Not for them, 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 alright. Not for them can talk when me talk. Not for them can boss when me boss so. Not for them can do what me do. Even if they try hardest me do so. SDK me apart, yes me apart to the boat. Me a fiscal fit like a big boat. To Ruma to Chisa Kwitonga Python Max.